Ah, haleluya. Tinoda kukugamuchirai vadikani kuzuva ranhasi remusi weThursday. Tichingokuti maita henyu mawana nguva yekuti munge makagarawo nesu tichikurukura nekuda kwokunaka kwaMwari. Nhasi I just want to share a little bit on zvimwe zvendinongoitawo zvakanaka kunyanya-nyanya nekuda kwaGenesis 1 vesi 26 I think andakambotaura nezvayo but inondiitira zvakanaka. It's like every day I'm learning new things because I'm just trying to understand kuti donzo raMwari neupenyu hwedu what was it, why takakreatwa patakazokreatwa after everything else was created. So unoona kwese kunonzi Mwari vanoti let there be light and let there be darkness. There was that separation, a light and darkness. Let there be animals that were created before us. But Andudan verse 1, chapter 1 here, Genesis, verse 26. Not, and God said, let us make men in our image, after our likeness. Tikangoperera just ipapo, after our likeness. Panondiitira zvakanaka zvokuti takasikwa mumufananidzo waMwari. Ndobva tanzi tifanane naye. Bhaibheri pane parinotaura panoti hanzi he is not a man. Mwari is not like us, but we are like him. Nekuti ukada kuona kuti isusu tine ma-weaknesses atinawo akawanda. Tine kutadza kuzhinji kuri matiri, tine kunyepa, kutadza chaiko kukipa mapromises chaiwo handinogona kuudza mwana wangu kuti ndoda kuzokuitira chakati paChristmas but ndotadza kuzvizadzikisa because ndiri munhu, ndine malimitations. But ukada kuona Mwari is limitless. He is infinite. He is eternal. Mwari vanorama nekusingaperi, Mwari vasingapererwe. Vandatarisa kuti why really Mwari makazotisika isusu after everything else was made. Ndopa unonyatsoona rudo rwaMwari nokuda kwechinhu chinonzi munhu. And you get to understand paipa zvinonzi ngerozi pane padzinoti why are you so mindful of men? Munhu chii Mwari zvamunomurangarira kudai? Rudo runa Mwari nokuda kwomunhu ukada kuti zvakakurisisa singaite. Takakreatwa after everything else was created. Nyika ino yashongedzerwa, yanakiswa, yane kese nekese kangadiwe nemunhu kuti ararame panyika. Ndopa unobva ona kuti already Mwari in his mind vaive nemurangariro wokuti we need to live in sufficiency. Tinofanira kurarama mukukwana and abundance. Zvekuti vakasika zvakawandisa, vakasika zvose zvatingazotsvaga, vakazosika chii, ndokubva vazoti munhu azouya after that. So Mwari, we are not just an afterthought kuna Mwari kuti ozoti ngatichisikaiwo munhu, but vakanga vaona kuti ndagadzirisa zvose zvingadiwe nemunhu. Ndobva vatisika mufananidzo wavo, and after his likeness. His likeness ndeyekuti Mwari vanoziva who our father is. Nyangwe naivo ukada kuzotarisa kuti Jesu paanga ari panyika ino, kunyangwe anga ari Mwari mukuru anoshamisa, vanhu vaive nekunzwisisa kuti there is a father that I still need to be under. There is a father that I still need to worship to. There is a father wandinofanira kugara ndiri in communion naye nguva dzose. Saka his likeness ngaitiswededzewo padyo nekunzwisisa kuti takambosikirwei. Ngaitiswededzewo padyo nekutsvaka Mwari, kuti titsvage Mwari, tigare tichinamata Mwari, tive neukama naMwari, tishuwire kunzwa kuti Mwari vanoti kudii nesu. Ndogana ndobva ndaona kuti Mwari hanzi he created us after everything, kuti pasatombova kana nekushayiwa, no lack. So kushayiwa neurombo is not our portion. Hatina kusikirwa urombo isi, hatina kusikirwa kushayiwa, hatina kusikirwa kunetseka, hatina kusikirwa kuita zvinonzi zvekuita sei zvekunongeredza. Takasikirwa in abundance. After nyika yashongedzerwa, yanakiswa, Mwari ndopavanobva vazotisika.
but chinhu chikuru chandiri kuonawo mazuva ano mukungoverenga shoko nekuteerera shoko is tinoda kutenda. We need faith. Nekuti kutenda ndiko kunotibatsira kuti tigone kurarama in the fullness of the purpose yaMwari. Nekuti unzwisise chaiko kuti there is a plan, there is a will yaMwari yatinofanira kurarama mairi. You have to believe in God. Unofanira kunge uchitenda kuna Mwari. Ukazotarisa kune scripture yekuna Hebrews inotaura chapter 11 inotaura more on faith, what faith is. Ende kuti faith inoita sei. Unonzwa Mwari vachiti hanzi kana kutenda hanzi whoever believes in him should, hanzi whoever, let me go there. Kanga mukanwa zvisiri, but let me just go there and read it. Pandiri kuda pacho verse 11 noti, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is the rewarder of them that diligently seek him. Saka kuti ugone kutenda mune zvese izvo kuti Mwari, we were created in his image after his likeness, and we were given dominion. We were told to multiply and to be fruitful and to subdue the earth. Zvinenge zvine kutenda. There is faith that is required. Ukazoenda kuna 1 Corinthians 2 pavhesi 5 here inotaura kuti iye hanzi faith in God and not in man. 1 Corinthians chapter 2 pavhesi 5 inoti, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. So kureva kuti kutenda kwedu hatifaniri kutenda muvanhu, nekuti vanhu vakakutengesera zvinhu kana vanhu vakakuudza zvinhu, aiwa munhu anotendekeka vedu wei, uchinyatsoona kuti business strategy yaanayo kana kuti zvaari kutaura izvi kaizvi aiwa zvinobuda. But Bible riri kuti we should not have that faith yakadaro in the wisdom of men, but we should have faith in the power of God. Simba raMwari ndoripi? Wonoti ndoiroro kuti avakagona kusika munhu muimage yavo, vakamuisa in his likeness. Mapromises avo, they are yes and amen, and he is not like men. Ndiye vakasika nyika ino, hanzi is the creator of the universe and everything that is in it. Simba raMwari is shown all around us. In our day-to-day lives, tinenge tichiona simba raMwari. Ende simba raMwari mo tinoriwana mushoko ravo tikapinda mushoko ravo. Saka ngatimirei pakutenda kwesimba raMwari, not pakutenda kweuchenjeri hwevanhu, but kutenda musimba raMwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti that we know who we are, how important we are muna Kristu, takakosha sei muna Jesu, takakosha zvisingaite. Uye Mwari vatibatsire kuti kutenda, tigone kutenda kubudikidza nekutenda kwavo, kutenda kuti ndivo Mwari ende vanoriwada uya unovatsvaka, nokururama neutsvene nerugare, peace of mind chaiyo. It's something chekuti when you have it unonzwa upenyu huchiendeka, nokuti ukahushaya peace of mind unogara uchingotambura nyange une mari zhinji ufind asi kana usina peace zvinhu zvako hapana, mari iya inenge ingoripo but hapana zviripo. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti tizive kuti tirani, kunzwisa kukosha kwatakaita mavari, ende tive nokutenda kuti pakuvanamata chaivo tive nokutenda muna Mwari, pane chipi nechipi ko tive nokutenda kuna Mwari and not in men. Saka that is all I just wanted to share with you vadikani, kuti muri zvisikwa zvakakosha kuna Mwari, ende Mwari intention yavo nevanhu was not just njee. Intention yavo nevanhu yanga iri kuti munhu agare in splendor, agare in provision, agare in sufficiency, agare in peace, agare in victory. Saka Mwari vachitiitira zvakanaka, I hope mumwe munoitirwawo zvakanaka, and this word just takes you, directs you to God kuti mutsvage more of him and mude kunzwisisa more of his plan and purpose muupenyu hwenyu,
uye kutenda kwenyu kurambe kuchiwedzerwa nguva yose muzita raJesu. Amen. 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 Yeah, that's so powerful. Especially part yekuti hanzi Mwari vatibatsire kuti tizive kuti tiri vanani, you know, like why he created us, what's our purpose, rudo rwavanarwo kumunhu, ku each and every person. Ndogara ndichitaura kuti Mwari havana maclasses evanhu avanosarudza kuti kana taakuzoshandisa vanhu, you know, tinoshandisa this type of people, you know, kana kuti vane mari, kana kuti vakafunda sereki, kana kuti vakachenjera sereki. Mwari angona kutoshandisa nyange munhu asina kufunda chaiye chaiye, you know, because vanoda munhu wese. Like actually pane Psalms 103 inotaura kuti izvo. Apa ndira kuverenga imwe version inonzi the Passion Translation. The way mataura ainoita is very clear. Saka inoti hanzi, the Lord is like a father to his children, tender and compassionate to those who fear him. And then pa 14 pakazoti zvoni, for he knows how weak we are. He remembers we are only dust. Our days on earth are like grass, like wildflowers. We bloom and die. The wind blows and we are gone as though we had never been here. But the love of the Lord remains forever. So even though pastors pakataura we are like grassy, like wildflowers, and we are like that pano panyika, but Mwari vakati prepare eternal life kuna ani nani zvakanogamuchira Jesu anotenda mune mwanakomana wake. Pane vhesi 10 yacho tikadzokera kumashure inotaura kuti izvo hanzi, he does not punish us for all our sins, and he does not deal harshly with us as we deserve. Dangoverenga New King James Version apa inotaura zviri nani. So verse 10 inotaura kuti zvoni, he has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. Which means dai kurunzi Mwari vaitipanisha zvinoenderana nekutadza kwedu, dai pamwe pasina kana munhu panyika. Ukafunga kuti vana Hitler vaya, vana maleaders ekurussia vari kuurayisa zviuru zvevanhu, you know, vari kungoramba vapenyu, vari kungorarama. Mwari vaine hope yekuti pamwe achatendeuka mwoyo mumwe musi, you know. Saka Mwari havana kutipanicha accordingly zvatofanira kunge tichiwana. Otherwise pamwe dai pasina kana munhu pano panyika, nekuti tese tiri vatadzi, hapana mutsvene kunze kwaivo. Saka hanzi vakaita kunge sababa kwatiri, kune mumwe nemumwe, kuti hanzi baba vanonzwira vana vavo tsitsi, vanoziva vana vavo, vanoziva maweaknesses ako, vanoziva mastrength ako. Like he is willing to help each and everyone paanoda kubatsirwa napo. And ndiMwari vakatotisikira purpose otaura nachena yekuti everyone has a purpose. He made us for a purpose. Even Psalms 8 inotaura kuti hanzi, what is man that you are mindful of him? Kuti Mwari havagoni nemunhu, chero upi munhu. So it's also like I think I'm sure kuti Mwari vanotoda kuti tese tidanane, like tive like one big family. That's why zvinzi the body of Christ, like let's also put it the body of Christ, because tinoonekwa sebody one. Pane pakatsanangurwa in detail naPastor Paul vachiti hanzi takaita kunge kuti mumwe ruoko, mumwe pamwe uri nzeve, mumwe imhino chichi. Saka hapana anofanira kutsondora mumwe kuti vana mhino, basa rekungofura madziva ibhaya apa, vamwe kuti matsoka, basa rekungotsika madhaka. Chibhirei isu tisi tiri nani, you know, musoro hapana chinotiwana, you know, like pamwe maybe ndiri maoko, you know, ndinobata zvandosarudza zvanoda kubata, but tiri one body, mamembers ebody imwe chete, hari Kristu Jesu.
Saka it's important kuti tidanane, sebody of Christ. And futi sebody yacho iyoyo, we must show vanhu vanofanira kudhonzera kuna Mwari panze apo vanoona example yebody yaKristu kuti hey, I also want to be part of that. Kwete kuti vanhu vatotya kuti tingazvikwanise uko. Kune vanhu vepamusoro-soro kauko, like kuti they show off, like like vanoita kuti vamwe vanhu vasanzwe welcome mukati mechechi kana kuti mune zvekunamata, kuzviona sekunge tirina. And ndisati ndakura ndozvandaitonyatsoita, asi ndaitofunga kuti mwoyo mangu ndaitofunga kuti hameno zvavo vachaenda kugehena, we are sorted. Usingazivi kuti no, God does not think that way. Vanotoda kuti tichemere vacho vari kurasika, vakarasika ivavo. It's our position kuchemera vakarasika, uye to live life in such a way kuti they are drawn to Christ. Kuti ndoda kuva veumambo hwaKristu. Tarisai muone, like that body or that church, kungoattractwa nemaitiro edu semaKristu. Pane pamwe panotaurwa naApostle Paul kuti hanzi tiri tsamba yakanyorwa kuti upenyu hwedu ngahuve setsamba inoverenga kwatinofamba. Kwete kuti vanhu vatoshama musa unofa uya mufundisi vadaidzwa, vekuchechi kwenyu vadaidzwa vaungana, kuti imi mai havainamata, hanzi vanhu have kuchechi kwavo. Vanhu votoshama like vanhu mumuraini menyu. Hazvifaniri kunge zvichidaro vadikani. Tinofanira kushaina wherever we are. Nyange muri mucommunity maunogara, kana pai, kana kuchikoro. Choose to be different. Kana ukajoina group pamwe rinoita zvakaipa, why don't you come out? Kana kuti show them love. And vaita zvezvezvo kuti vazopedzisira vati we also want zvaona zvedu. Like, how come you are different? Wasanangura kuti ndakatenda muna Jesu. Obva kuti ndoitawo sei kuti ndiuye kuna Jesu. Saka vadikani, Mwari vanotida uye vanoda futi kuti tidanane, vanoda futi kuti tide vanhu vari panze in such a way kuti vanobva vanzwisisa kuti vana vaMwari vane rudo kunge Mwari. Like we must ndakangana the word racho rekuti tinofanira kuva munhu wakanaka, kuti uchipfuura hauite kunge chidembo, kuti unhu hwako vanhu vati mai vaya vasvika, vanotanga kutohwanda kuti but ngative munhu wakanaka, kuti vanhu vanenge vada kutouya padhuze nekutaura newe because une umwari, une rudo rwaMwari rwakazara pauri, like your atmosphere inongotaura umwari. Saka Mwari vatibatsire pane zvinhu izvozvo. Tirambe tichikumbira Mwari kuti vatibatsire tive ma-right ambassadors, ma-right representatives of the kingdom of God. Amen. Aiwa, tinotenda Mwari zveshuwa. Pakadai kuwedzera unenge wakutongodawo kutongokanganisa. Masikana mataura zvakanyanya shuwa. Ndanakidzwa nepamatizvoni tiri board. Saka kana Jesu vedu varivo bhodhi yachona, isusu hatina umwe munhu waunozoti uyu hauiti uyu unoita, tese takangofanana, gumbo neruoko nemaziso nei zvakangofanana, tiri pachinhu chimwe chete. Saka zvakakosha izvozvo, tisangoti Mwari vatibatsire tisaonera vamwe vanhu pasi tichifunga kuti vamwe vanhu vari special, ava havasi, takangofanana. Ivo Mwari vachitiona vanongoti vanakomana, the sons of God, tinongori vamwe chete. Saka kusaurana tisu zvedu tinongosaurana nokungoisana mumaclasses. Saka tinongotenda Mwari shuwa kuti Mwari vatiwanirewo nyasha tizive kuti vanodzoka rimwe zuva havazomboti vakanga vakadai vaya vekushayiwa, vekuwana, vokudai, vanongotora vatsvene chete. Yes. Avareke tikutendei vadikani. Thank you mama dzangu nekukurukura nekuwedzera pashoko rashi. I hope umwe neumwe anoita zvakanaka. Chisiwo chedu ndechekuti munhu nemunhu aende kushoko raMwari.
aende kunonoverenga shoko raMwari, atsvake zvakanyanya kuti Mwari vanomboti kudiko nekuda kweupenyu hwangu. And the more you are in his word, the more you know him, the more you know plan nepurpose yaMwari nokuda kweupenyu hwako. Saka ndangoti tingonamata kuti kunyange usati waziva Mwari, pachine mukana wekuti upe upenyu hwako kuna She. Mwari vakushandure utange kurarama in the light of God. Utange kushandura be it even your family, extended family, or your surroundings nevanhu vakakutenderedza, kuti muve maparts epamiri waMwari, Mwari vachikubatsirai. Saka toda kuti tingonamata Mwari, toda kutendai muzita raJesu mazvitei nezuva ranhasi. Thank you for your word. Your word is living. Your word is powerful. It is sharper than a double-edged sword. We pray, O God, tiitirei umwe neumwe nzeve imwe neimwe ichanzwa shoko renyu. Ngaitirwe zvakanaka, rangarirai vanhu venyu, vakudei, vakutsvakei, mwoyo yavo idokwairire kunzwa kubva kwamuri. Itirai zvakanaka umwe neumwe, rangarirai families, O God, rangarirai marriages, O God, rangarirai relationships, Mwari, muzita raJesu, rangarirai makereke, muitirei vanhu venyu zvakanaka. Takunamatai nekutenda mazvitai nenguva ino, itirai vanhu venyu zvakanaka, mbiri yose nekukudzwa zvidzosero kwamuri nekuti muri Mwari, muzita raJesu. Amen. Amen. Tinokutendai vadikani, tosanganazve svondo rinouya. Bye. Bye bye.